Handina mboita video ya Amataranyika handiti. Amataranyika makabaiza. Yatiriga indite iri video makabaiza Philip. Nemamirira anoita taira kunyaradzo so achipeshuka amaifana kumbata uyanga wamakaita. Chero zvenga iri polisi yaibhadhara kunyaradzo maifana makaita up the notch. Kwana Japraise makaburisa nema toilet nema stage nema chi. What's so different about taira na Japraise? Ende mugona taira munomukwira. Iwa mati Philip vanoshira taira vanoshira roi ma dress ese vakatomboita scandal kava Mataranyika muridzi wenyaradzo vakatanga kumuvha kuenda ku UK pavakaita relocate ku UK pamva vatanga kurura nechihure ivo vaya Philip ivo vaya kurura mu UK nechihure amai Mataranyika mva vatera baba wakupfupiwa ushaka kuti zvinenge zvichibva pai kamurume kapfupi kanoora kanoronga mahora chona sekuri gudo vakaitwa kinaurawo yemagamanga brand ambassador ari Madam Boss and over haizi ato 2 million followers. How it gives a bad picture to Nyaradzo. Kana ma socialite society Nyaradzo katatu Nyaradzo kudi nezvakaitika kwa gudo kwasekuru gudo unonyadzisa Philip brain kamurume kapfupika kangwara chihure brain gadziswe panzvimbo fungai kushanda brain chona itairi ezvino sister yacho fungai ato posta imwe funeral wameno company ya post kwa imwe funeral achitenda maika chemberi kushoresa kwa makaita Nyaradzo. Wake up changamuka murume mukuru.